Makadiwa yaMwari zvakare nezita raJesu tinoda kutenda Mwari nekutichengetedza kwatiita tichisangana zvakare tichiongorora zvakadzama nyaya dzemhuri zviri kunetsa mumhuri tichibva patakabva last time takataura nyaya yekuti spiritualism ndio yakuaffecta manje yatinoti feminism iyayi ndio yakuchuya manje ichiva nema-equal rights nechi. Saka kana vakudedzera kuti tinoda kuordaina vakadzi haisiri nyaya yekuti vanobva kana vaordaina vanobva wana mazisimba ekuti vashande basa Jesu auya aka vekare vatakaverenga mubhaibheri takangoverenga vaishanda chaizvo vasina kumboordaina. Saka ordination takabata tikati yanyaya yekuti takainzana. Saka kuinzana kumanje women's rights aya isusu neequality ndo yatiri kuti isusu it's a world thing yakauya nespiritualism. Ndosaka muchiona kuti kana munyika dzedu isusu mahurumende edu nyaya iripo ndeyekoti chete 50-50 vakadzi muparliament 50 mapresident gore rino murume next 5 years patichasarudza tinofanira kuisawo mukadzi chinova chinhu zvinochema. Izvozvo vanhu kutozviramba kuti zvakaipa kana kuti ndiri kutaura kunyika asi ndati shoko raMwari mupa matiri kuti muite mweya waMwari mupawo amuiti izvozvo nemukereke vaMwari kana tichishanda nebhaibheri tinoverenga kuti Mwari akati. Saka takaverenga paya mavhesi akawanda takatarisa kuti ordination yakamboitika here kuvanhukadzi tikazvishaya tikati zviri kubva kupi ndobva tatarisa tikati zviri kubva kuspiritualism zviri kubva kunyika. Saka ndopatiri kuendera mberi nhasi tingotarisa iyo spiritualism kukanganisa kwayo kuita nenyaya yatakuti yegender futi yezvinezvi the impact of spiritualism even on gender issues ndozvatinoda kutaura nhasi. Saka muchaona nemimi kuti panapa mukaverenga futi zvimwe zvinyorwa nekuti lesson yapfuura neyanhasi tiri kuramba tikota iri outside the bible kuti nyaya yedu ive neumbowo iitika. Nyaya yegender iri kunetsa isu kuna Genesis chapter 1 takati isusu nechapter 2 takati Mwari akasika murume nemukadzi ndoinonzi gender kai ndozvandinofunga nekuti vakudifaina nedzimwe nzira nokuti inini kana ukaenda paya panonyorwa mapepa paya panonzi ipo uri kuzarisa bepa zvonzi zita rako ndiwani gender male wotika kakuti male kana kuti gender female wotika. Saka ndizvo zvataifunga asi zvino zvitaakuudzwa manje kuti ayo iyoyo isex gender zvimwe zvinhu. Saka azvozomanje kana zvaane maideas espiritualism negender iyaya zvimwe zvinhu tinofanira kuona effect yazviri kuita pamichato nepamhuri izvini dzimwe dzichavapa. Ukaverenga United Nations sezvo tati nechikota munogugula United Nations painenge ichidefina gender inoti iyo persons are not necessarily born with a specific gender. The core is pansexuality. Gender develops culturally, socially, politically, economically. Male, female, lesbian, homosexuality must be accepted anyway. Saka zvakureva kuti gender yako munhu yozvauri inogadziridzwa nemakuriro ako nemamiriro ezvenyika kana takutaura zveupfumi nemagariro culture. Saka inoshaya kuti izvo zvinhu zveupfumi neculture zvinogadzira gender pakuita sei because ndinofungira kuti gender kakuzvarwa wakadaro now ukaenderera mberi pasame United Nations inenge ichiti gender is a concept that refers to system of roles and relationships between men and women that are determined not by biology but by social, political and economic context. What is biological? Sex is natural given. Sex is natural given. Gender is constructed. Those are not terms. Saka ndokuita manje tineseke nekuti manje zvakaisa na lesbian ne homosexual zvakuiswa manje kumagenders manje zvinenge zvichienderana neculture yacho neset up neeconomics dziri munyika dzacho nemamiriro ezveupfumi ndo zvinogadzira gender. Mona kwazvingoenda manje
kuda kunosankshena manje kunosankshena imwe michato nemamwe maunions nekumwe kubatana kusiri authorized neshoko. Now nyika ine confusion inorwisana pachayo because nerimwe zuva ndakanditarisa zvangu kana kutarisa muzvivhitivhiti uchitarisa news paine umwe wechikadzi andichatozondokuti mukadzi reka kuti murume ndewechikadzi ari kumhanya achisiya akadzi zvakaita ndobva vazoti mumhanyiro weuyu handiuba ngatinotora testosterone yavo. Testosterone inowanikwa hayo kwese asi kuvarume ine malevels ainozonzwa imurume vakadzi nenge ine 2 levels tushoma shoma ateswaona testosterone yakawandisa mubvisei asamhanye nevakadzi testosterone yakawandisa ngaini varume pakapengwa pakaitwa kumatare makuru epasi rino kwete munyika wani anomirira World Sports Day pasi pana World Sports Organizations pasi pano vakanoongorora nyaya iyoyo ikanetsa asi pakakurora akatorora iye ndiye murume wacho akarora mukadzi saka kumhanya hanzi ndiri mukadzi kunorora hanzi aiwa ndamurume nyika yacho ringoaccepteza achazama nyika iri kuti chiko iyoyo. Saka izvozvo manje zvikuita kuti nyika ive confused. Saka maishu zvine marights manje ndo paanopindira manje achida kuti atiratidze kuti zvinhu izvi ngatizviaccepte, ngatizvibvume, ngatizvitore, ngatizvidayire. Ndosaka uchiona kuti iye zvinezvi ukatarisa madrama kana kuti mitambo inoitika pama-TV kana kuti maseries akafanana naGenerations aya akafanana naRhythm City kune dzimwe nyikawo kune mamwewo ane mamwe mazita chinangwa chavo chete unoona chiri chekuti icho panogona kuti paine mwana anenge ari gay mufamily achingoti handisinyasi kuzwa zvakanaka ane musikana wangu asi hazvikunyasoita unozwa manje azobuda kuti ndinenge ndiri gay family yombobaba saka drama reya inotanga kudi kugadzirisa kuti musavaro kusvikira accept kueducate manje mind dzedu manje kuti zvinhu izvi zviripo, zvinhu izvi zvakaitwa, zvinhu izvi zviripo. Saka uchiona vachidefine kudaro izvozvo manje kana zviri kuacceptwa manje zviri kuita kuti tisvike pakubvuma manje kuti saka vanhu kana vachida kuva pamwe chete vave mapartners varoorani, hatichavati varoorani, hatichavati murume nemukadzi, tinovaledza kuti mapartners. Saka mapartners atogona kuti tiri varume tese, tinogona kuti tiri vakadzi tese, tinogona kuti tiri mukadzi kana murume. Asi kana tikaramba tichingoti isu mukadzi nemurume ndo vanoroorana ko avawa, saka nemukadzi nemurume ko ngatiti mapartners, tisaofenda ava vanodawo muchato nekuti gender yavo yakaconstructwa social iye pakukura pari nezveeconomy zvake nezvechini anoziva kuti murume asi ari magenitals ari echikadzi. Ndo zviri kuitika munyika yatiri kurarama. Saka nyika yatiri kuda kurarama iri kuda kubvisa manje mutsauko to obliterate distinction pakati pemurume nemukadzi zvisaonekwe. Saka nyika inozvirwisa the world which is against itself. Because nyaya dzekuva distinct mukati memurume nemukadzi dzinokosheswa. Ukaona ukabatwa nemhosva yekungodzi kana kuti sexual harassment anonwara amhere pamanya yacho haingaperi. Asi toda kudzima mutsauko hatina tofana kufanana hatina kutombosiyana. But manje pane imwe nguva manje we must be very different. Zvakaoma zvekuitika munyika yedu. Saka nyaya manje kuti zvichiitika munyika yedu nemunyika dzedu nemuworld manje zopinda nemumasangano. Ndosaka kwaane mamwe maministries manje anenge akaita sana women's ministry anenge achiadvocate for leadership yevakadzi yatataura yakuti Mwari ndanga ndichipa mumwe muenza sochiti munhu kana aine kambani yake oti ini ndiri kugadzira kambani yangu ini yekutengesa mavheji, ndoda kuti pange paina CEO neanomuteedzera neanotsvaira ngavashande.
kambani yangu kuti ishande, uyo anotsvaira anofanira kuteerera kune uyu ari kuclerk anofanira kuteerera kuna CEO, kunyange achizoshiya maideas. Asi CEO wangu nekuti ndakamuisa ipapo nezvandaona, ndinoona sekunge ndinomutrasta kuti nyange akazonge achilida zvinofamba. Anotsvaira uyo kuti aiwa maraisi anoti akafanana, ateerana inini nhasi ndinde nyaya wahauna. Now kambani inonzi marriage ndeyamwari, ndomuonero wandiri. Saka Mwari pakambani yakati head wangu inini anotodefinwa nejenda, murume. Mukadzi ndoda kuti ave secretary ari mubatsiri, maideas ake achitorwa, achiacceptwa, achiitwa zvese zvichifamba. Vanavo vachidai vachiteererawo, vachidai kana vazoita zvavo dzimba vachidai, isusu touya toti aiwa handizvo. Saka tinoda kuti kambani yaMwari ishande nenzira dzipi. Now dambudziko rinoitika manje nderekuti isusu kana tichallenge kambani yaMwari kuti isashande neorganization yaakapa, zvinova kuti tauda kuifambisa nedzimwe nzira dzedu dziri kuuya nemaideas aya kuti espiritualism. Saka kana isusu tashandisa kambani inonzi muchato yaMwari, takuti muchato unogona kuva mapartners chete, kunyange vasingazvari, kunyange murume nemurume, kunyange murume nemukadzi, divorce inongoita haikona kudzvinyirirwa. Isusu taona kudaro manje toita michato isiri founded pashoko iri nyore kupasi, kana kuti mumwe anenge amuchallenge mumwe sezvinotaura Bhaibheri kuti zviri nani kuti murume agare pakona imba pane kuti agare munhu anenge achipopota. Kupopota kwacho ndopakuitwa nemadzimai kwati kungoona mumavhizheni nematelevision, takafanana hatiite zvoradi kundopopota ikoko nekuti baba vanhu vadonge vari baba, of course namai vari mai, ndikwinish uyu ndikingish. Saka tanetsa chi. Now kana isusu tati zvatidi kuti kambani yaMwari isevenze nemutoo waMwari, isusu tozoona vana vedu vakuenda kumadrugs. Chikonzero ndechekuti isusu nekuti takarambana, uyu yanga iri ndini tarambana, vana vasafa. Tokireta vamwe vana iyo zvinezvi mwana wechikoro anenge achizvara ane 15 years haatombori ready kuita mwana, akaona mufamily hamuna zvakakudzwa nambuya, aitino mwana wake amukudzisa nambuya amusiyawo, baba havapo vakamumitisa ari kuchikoro. Vapedza mwana wayo akura aine void, akura aine hashi, akura achiziva kuti panyika hapana rudo, anobata futi pachikoro, ouraya vanhu 20 odira muclassroom, haana mwoyo wekuziva. Saka wewe dziri kana yatoenda ikoko toti chi. Saka ini zvandiri kuona ndezvekuti kune vanhu vari kuti tiri kupromota kuti end it now, end violence in the families, ivo varivo vari kuipromota. End the killing of children and women, ivo varivo vari kuzipromota. So could it be that ivo vari kumuva kuti let's end abuse are the promoters of abuse? Ndiwo nemhaka yekuti kana maideas asingapromoti marriage sekudhizainwa kwayakaitwa naMwari, therefore maideas iwayo ari kupromota abuse and harassment and cruelty to the family. Despite nekutaura mune muchiti ngatiregei kurovana, asi mukuita mune nemaprinciples mune muchiti muchato hauna kukosha, muchato hauiti, zvina basa, separatai. Saka kana taseparata vana voita sei, kana taseparata zvoita sei, inzanai. Kana tainzana tinonetsa tichoita tikainzana, masimbo edu akasikwa akasiyana. Pane nyaya tazvokurwa yakadaro, masimbo edu akasikwa akasiyana. Saka munoona manje nyaya inoitika ndeyekuti nyaya yekunogona kuti varume vese zvigebenga imbwa dziri kuuraya madzimai haisi yechokwadi. Murume nemukadzi tese takapinda muchitema. Saka zvinoitika manje regai ngokupai kadiagnosis kandinako mupfungwa dzangu. Zvinoitika manje ndezvekudai, hakuna baba vanongofuma vamuka kundoda kusungirira vana vangu 4 vafe vese. Kuda pakatoitwa nharo, kuda pakatozodiscover kuti vana havasi vangwa, kuda pane zvakaitika. Asi ndiri paexample kuti varume ndo vandai vakati munhu wese ari wrong, munhu wese ari right. Now zvadaro manje, padaro manje zvinozoitika ndezvekuti tochikakaradzana manje torwa yaphysical abuse. Kana asingapa physical abuse, anokasira kudonha pasi
nekuti akatosvika ari munyika vese una Mwari anokasira kudonha pasi mwana nekuti mudiki. Saka manje murume anoita stand as a monster, as a killer, asi nyaya hatizivi. Saka mtiona manje kuti isusu mamhuri dzedu isi tinoda kugadzira varume vanomira for protecting their wives, nevakadzi vanomira for submitting and respecting their husbands, nevana vanoita honor their parents, for this is right in the Lord. Kana cheni yagara yakadaro hapana zvinoitika zvatiri kutaura. Saka paquotation imwe yatatakabata patakati Mwari anotoziva marights evakadzi nevarume akatoadesign ari clear mushoko, ari very okay, isu tisi tinongori neproblem. Ndosaka uchiona kuti nyaya yekuita obliterate kana yekubvisa mutsauko uri pakati pemurume nemukadzi uchinetsa yakatosvika even pazvipfeko yavanoti androgyny. Because regai munhu mumwe anonzi Thomas Gramstad kuti aiti chine nyaya iyoyo aiti androgyny, by definition vanoti androgyny they refer to the combination of feminine and masculine characteristics in women. Vari kuti vaine maideas avachona. Saka Thomas Gramstad aiti one of the biggest and most prevalent mistakes in Western cultures is the idea that there exist two separate and opposite genders, masculinity and femininity. This gender dualism is not only false and without any scientific and factual support, but also harmful. Kuti isu titotenda kuti kune murume ari masculine nemukadzi ari feminine is harmful. It's not scientific hazvipo. Ndozotaura varoma from West. Remember how Western know that homosexuals are right. Whether in church or outside the church, at the homosexuals are right, Jesus is right, ordination is right. Is so right to influence. No, I'm telling kuti akuna izvo kuti gender is masculine and feminine. Saka zvoona kuti kutonzi iri dhongonza harisi dhongi mombe. Isu chizviziva isu kuti pamusika mara asika murume nemukadzi akatiisa giant Adam Eva akaiswa madii muchana. Vakadzi anonakidza kana ari feminine achitaurira pasadedi hakuna mukadzi anonakidza kana aita zvefaiti. But varume nekuda kwekuti vakasikwa vakadaro zvinooneka zviri pachena. Asi manje panapa tiri kudzwa kuti handizvo, hanzi there's no scientific evidence. Asi tichiona nemaziso sokuti murume wemukadzi urani masculine rapid tichitoona hakuna mukadzi anoda kunoita bodybuilding ata masurukuze venyika ino yaakupenga zvako. Vakadzi vanoziva kana munyika vana modeling ari slender ari slika asingadyi ari slim. Varume vanoziva vanochimozotiratidza kuti monya iri panapa. Ndozvatinoziva hanzi handizvo pane mawestern cultures naThomas Gramstad achitaura. Saka manje zvinotireva kuti ndino zvinoreva kuti manje dress is an expressed philosophy. Saka vakugadzira manje zvezvakatanga vachigadzira zvehembe zvezvo vakuti ivo varume nevakadzi pfeka hembe dzakafanana kuda by bit kuchinja mutsauko uri pakati pemurume nemukadzi. Saka nyika inozvirwisa. Kana ukaenda kutoilet unoona shuwa pakadhiwewa mukadzi ane kadresi murume ane katrauza kunzi male female. Asi papractical hanzi aiwa pfekai zvakafanana chai zvakafanana. Asi zvishongo zvirimo ndosaka ndikuzimechena. Deuteronomy yobva yatiyo varume musapfeka hembe dzakababa. Vana baba musapfeka hembe dzanamai. Haiti chitema inoti that's abomination. Saka yanizikana mutora wodhire kuti abomination nechiro kuti ani musazvitaureba spiritualism inotiyo who are you to judge? The world ndiye inojudge. Saka kana ma-celebrities anopfeka hembe inenge yakapambwa pana mitoro yakasvika pasana ndozviripo ndiye ane hanya nekuti waona kwani zvani nemuchechi ndozvirimo ndozviripromotwa. Saka uchiona kuti zvakanga zvitoriko even before wedochupa yakaitika ndopakatanga manje zvambopromotwa ndopakatanga vanhu vadzimai kuenda kumafactories ndobva vakutanga kutopfeka matrousers manje mapantsuit avo ayaya echikazi aya kana ndobva atanga manje kuriliswa and all that stuff. Saka manje vanzi women must use their sexuality to get power. Saka women must be released from their homes and child care. Women's career ndo zvakakosha mabasa kuti vakadzi vashande. Isu paya pakaverenga bindu Adamu akapuwa kuti shame Eva ndobva anzi batsira
Eva ndovapuwa imwe roho isingagone kuita naAdamu yekuchengeta yekuita pamuviri. Saka munoona balance iyo zviri clear. Saka manje zvinoitika nezvekuti nyaya manje yekuti kushanda manje ndo yakosha kumadzimai. And mai nenyaya yekuti Satani anenge achivhingidza misha nenge achiti breadwinners vavakadzi vawanda saka vawanda. Saka nyaya yeabortion manje becomes a feministic issue because inenge yakuti kana nhumbu yakukanganisa career ngaife. Nyaya manje yemaraisi nemachi zvakudhibeitwa muparliament dzekugreece, muparliament yeargentina, muparliament yekupasi rese tenderere. Saka muchiona kuti inyaya yakakosha iyo. Pane kamwe kaadvert kadaitomboonao zvangu inini nenyaya yekuti madzimai nevana vari kunyanya kuravadza tine urombo madzimai vedu kuti tinokurovai, I'm sorry hatichazviita asi varume, tine urombo madzimai vedu takakuti ibikai. Handasayasa varume havaona kutobikani. Saka nawo izwa nyaya yepanapa iri kuti iyo basa remudzimai mubindu murume apuwa bindu hatina kuti imi musashande madzimai. Ndosaka varungu vakangwara pane dzimwe dzavarungu vanongwara kuti dai murungu chaivo mudzimai akangwara anozamudaita vana 3. Saka vanoita vana 3 ma10 years nongozvara 1 kuita 1 yevakateedzanazo kuteedzana kuti 1 2 3 otovhara pa7 years izvozvo dzaanenge ari kumba achiti baba vachishereketa vachishanda twana twokura twosvika kucreche twosvika kuprimary otovhara achiri right. Unoona akudzokera kubasa manje haasina problem because period yanga yakakosha kuidisciplina madiscipline kumwana yapfuura. Saka izvo zvinorwa nenyaya yekuda kuri kuodhenwa kwamauku pamusoro isusu tichizvara mhara patsetsetse tichizvara vana vanonetsa nekuda kuti hatinagona kuvakurisa takanegeta basa. Saka muchinzwa manje quotation yandiri kutora panapa iri muBible commentary volume 2 page 108.8 inoti mother's decisive power in her home. No topic. Would that every mother could realize how great are her duties and her responsibilities, and how great will be the reward of faithfulness. The mother's daily influence upon her children is preparing them for everlasting life or eternal death. She exercises in her home a power more decisive than the minister in the desk or even the king upon his throne. Hamuna kuteerera. King ari pathrone ano basa rake harina kukosha seramai. Izvi zvinotakukoshesa manje kuti ndoda kuita chimu chechi, ndoda kuita chimu chechi takadini mumba kana musina zvakakosha. Anozozati kuvana baba vaiti vanhu hazviti because mwana chaichai pazero ari ropa mai ndo ataita kenai kudya chikafu diet kubuda baba vangagone kuziva kuti mwana ano netuzisose handi baba vari kugadheni mwana ane tuzisose vapuwa bindu ndichidaona kuti adye but mai vachidai vachiziva matemperaments kuti makutsira tutaziso zvinoda kuti achaita hasha vachimukorekta vachireisa vanhu. So nyika inodai nevana mai vakanga vaita marose iwayo taizoshaya vana Hitler vanouraya 2 million maJews mumachambers emagaza taivashaya. Zvinezvi tinoda tese kuti indeko tinoda kunoinzana tinoda kunobhabhatidza vana vanhu tinofanira kunzwisa kuti nyaya iyi yakakosha. Nyaya yati tinopedzisira nayo kuti nenyaya yekuti sakati kwakushandiswa higher critical methodology yekudefina Bible. Culture is coming into play. Women must change the language of the Bible. Women must change even kuti God murume anofana kuva unisex, all that stuff. Saka Bible manje haricharevi chinhu. Mwari arisika atinyorera zvakakosha. Saka ndoda kupedzisira nekurova maquotation. Great Code verse page 558 inoti iyo. The apostles is personated by these lying spirits. Iwo spiritualism. Spiritualism, remember, ni Satan. Achiisa zvinhu zvake zvaakaita kuna Eve, akaisa kuna Eve kuti kunyemerwa naMwari. Ndo spiritualism iyo. Influence yake nezvese. Achinotora vana asitendoni vakaitaura, vana hudwa vakaitaura, achivashandisa, achivaonesa miono, achivataurira, achiuya nemaideas ema-equal rights, achinobuda achinopinda nemuchechi.
zvoreva izvo kuti panapa pari kuti iwo maspirits iwaya ari kuita kuti iwo vanhu manje vati vapostori po anga asina kuinspaiwa anga akaafektwa neculture po anga akadai. Saka isusu kana tikaita maideas ekuti isusu tidhaute Bible tiribvise panhu, who is going to be our moral authority if we remove the Bible from the equation? Who is going to tell us that do not murder, do not commit adultery? Murder pamwe iri nani nekuti nyika ukangouraya munhu mapurisa epanyika asvika. Ko adultery ungasvike ndatora hangu wandoda zvine basa rekare akasaripota ndarepwa ndizvozvo. Saka who is going to restrain? Who is going to tell people moral? Who is going to tell people principles? If we are now injecting issue with Bible rakanyorwa nevanhu vanofunga vane maerrors vari affectwa neculture yavo kusanganisana napo paaiti murume elder ngaave murume aiaffectwa nepatriarcha wemazuva iwayo. Kana ari Mwari akati elder ave murume chanetsa chii? Kana ari Mwari akati elder ngaave murume chii chanetsa? What is the problem? Problem iri papo, dambudziko riri papo. Now, it is true that spiritualism is now changing its form, and veiling some of its more objectionable features is assuming Christian guys. Kudhara koka spiritualism yaibva yabuda pachena kuramba Bible nechimwe chazvo zvenyika, asi zvinova yapinda nemuchechi imomo, but zvainotaura nezvainobudisa. Ukaona women ministry vamira vakupromota headship kwakadzozwa kuti madhimoni. Zvati madhimoni, kana ukasaona dhimoni pane izvozvo tinoriona kupi? Satani akauya munyoka yaiva yajairwa naEve yaipenya yaaiziva, asi Eve palanguage aifanira kuona kuti idhimoni iyi. Munhu asingagoni kuona dhimoni palanguage yaSatani, munhu iyeyo kudenga ichanetsa kuenda, mhuri ichanetsa kureiza zvakanaka. Zvikanzi panapa he who is the father of lies blinds and deceives the world by sending forth his angels to speak for the apostles, totaura on behalf of, and to make it appear that they contradict what they wrote by the dictation of the Holy Spirit when on earth. These lying angels make the apostles to corrupt their own teachings and to declare them to be adulterated. By so doing, Satan delights to throw professed Christians and all the world into uncertainty about the word of God. Thus says the Lord. So atirege kutaura, atirege kudaro nyangwe Satan akaita izvozvo zvekutaura zvekuti vamwe po pane imwe nzvimbo akati vakazinyarira muchechi, pane imwe nzvimbo akati kana maprofita saka Bible rikontradict vasingazive necontext nezvese zvekutaurwa napo havazisivi. Saka po mazuva aya akanga achitoshandiswa akanga patriarchal system. Kana Maria akati ngazviitike izvozvo chishandisa Bible riri clear. Hakuna murume akazireza rogo wakomwe munhu mukadzi, hakuna izvo. Murume akazida fira mukadzi ita so, hakuna mukadzi akazituka murume, hakuna pakati takaenzana, hakuna izvozvo. Bible riri clear. Rinofanira kuti richengetedzwe. Zvikanzi the holy book cuts directly across his tracks and his thrusts and his plans. Therefore, it is meant to doubt the divine origin of the Bible. Bible riri clear, and rinoda kuti Satani mano ake ese bhora musana, asi nawo nenyaya yekuti izvozvo anokanganisa Bible racho manje, anokanganisa Bible racho manje, anokanganisa Bible racho manje, arikanganisa esitosara changoti dukudukuso. Tabvisa Bible, who is going to be the moral authority? Ndosaka zvikoro zvedu zvakubviswa Bible takatarisa tichiona isusu takuribvisa nemudzimba futi, takuribvisa nemumachechi futi, tichararama. Mwari ngaabatsire mhuri dzedu, Mwari ngaabatsire vana vedu, Mwari ngaabatsire vabereki vedu. Tinzwisise nyaya iyi, tinofanira kukura tiri mumhuri nesetup yaMwari, kuavoida zvese zviri kunetsa mhuri mukati menyika ino. Mwari ngaatikomborere nezita raJesu. Amen.